Botswana iri kuramba ichingovhura hombe nhasi taonerera zvinhu zvatanga tisingafungidzire. Iko zvinezvi pane mamwe mashoko ari kufamba zvekare anova mashoko asina kutarisirwa nevanhu vekuzimbabwe. Kuzimbabwe iko zvinezvi nyaya dziri kutenderera dzekubotswana kunoku zviri kuitika. Vamunangagwa vagariswa panext navahakainde hichilema avo president vekuzambia. One president akaramba kuuya kusadc summit achitaura kuti inini ndine zvakawanda zvekuita munyika mangu, ndiri busy, handikwanisi kufambira zvinhu zvisina nebasa rese zvekuti muri kugadza sadc chairman. Ndobva apinda meeting yacho yesadc virtually, kureva kuti vanhu vekuzimbabwe pakaitwa sadc summit vaiona president akaende hichilema patv nepamafoni, ndopavaicommunicata vari ipapo. Asi paitwa inauguration havana kukwanisa kuita virtually, vanyatsozvipira nguva netime yavo vakati ndiri kuenda kubotswana. Pavasvika ikoko ndopavabva vagariswa panext nasadc chairman avo vamunangagwa vanova president wenyika yezimbabwe kana kuti vanova president vebato reZANU PF. Asi pane zvizhinji zviri kutaurika iko zvinezvi. Vamwe vari kuti vamunangagwa vaswera vakatsamwa nekuti zvinhu zviri kuitika iko zvino candidate yavo yavaisponza yavaisapota yakadyiwa, ende vari kunzi vanhu vese vavari kushanda navo vari kuzongopedzisira vadyiwa. Saka like zviri kuitika paMozambique vakasapota Daniel Chapo, asi iko zvino mademonstration ave kuitika ipapo haasi kupera zvekumhanya. Vanhu vari kungopopota vari kukomborena kuti aiwa election iyi yakabirirwa nekuti yakanga yataurwa kuti iri kusapotwa nasadc chairman vanova vekuzimbabwe vamunangagwa. Iko zvino mhuri yezimbabwe ndo nyaya iripo, ndo imwe situation iri kuitika pabotswana. President weipapo atogadzwa iko zvinezvi, atova president, hakusisina zvekuti president elect, atova president atogadzwa weopposition. Saka iko zvino ndo nyaya iri kutaurika kuti president weikoko ane musikanzwa agarisa vahakainde hichilema navamunangagwa pasaidhi nepasaidhi. Handisi kuziva mhuri yezimbabwe munazvo zvakawanda zvekutaura, ndiudzeiwo mucomment section. Musiya malike this video muchindiudzawo mafungiro enyu kuitira kuti ndirambe ndichikupai maupdates ezvinhu zvese zviri kuitika kunoku kubotswana.